Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, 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 hule po pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Živone so zekuguja, zino zireko itika, to ona neko kasika, wakanaka. Pamsiwo, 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 unde po pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare muchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera, vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. You are very welcome. Tinoda kutenda nhasi tiri kuenderera mberi. Musoro wedu wenyaya watiri kutenderera pauri ndewekuti ko zuva resabata remubhaibheri izuva ripi pamazuva 7 atiinawo pakalenda wiki yedu. Regai vabetera vabva vatitungamirira tipinde muhurukuro yedu. Toda kutenda vateereri, nhasi toda kutanga nekuerenga kuna James chapter 2 verse 10 kusvika pa12. Mufundisi, verengai. James chapter 2 verse ndeya 10 kuenda pa12. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariko womurayiro. Taurai uye itai savanhu vanozotongwa nomurayiro wokusunungurwa. Chikonzero tiri kuda kuti tidzidze nyaya iyi ingari yekuti pamitemo yaMwari iri kunziyo mumwe chete ukavhiringika wangofanana naavhiringa yese. Saka muchaona patakadzidza chikamu chapfuura tichitaura zvemitemo ine gumi yaMwari, nhasi ndafunga kuti tikurukure sekufamba kwamuri kuita nesu mumboona manyorerwo akaita mitemo iyi. Pandoda kuti titange kuerenga mufundisi, ndanzwa mapamusoro wechidzidzo chedu kuti ko zuva resabata nderipi. Pakanaka ipapo, but ndoda kuti titangire kumashure zvishoma. Patiri kutarira mitemo ine gumi, pamakaiverenga svondo rapera ndakaona kuti yakanyorwa zvakati siyanei. Pane mimwe mitemo yaingoti usareve zita raJehovha Mwari haangarege kukupa mhosva, watopera. Mumwe mutemo utoti usauraye, watopera. Mumwe ongoti usabe. But paita mimwe mitemo yaitoita paragraph yese ichitsananguro. Saka mitemo iyo ndakaona iri miri. Wekutanga wacho ndouyo watinoti the second commandment. Ndoda kuti mumboverenga vateereri vachinzwa pana Exodus 20 verse 4 to 6. Exodus chapter 20 verse ya 4 kuenda pa6. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Munyorerwo waitwa mutemo uyu, dai ndakanzi Betera nyora mutemo uyu ndaingoti usazviitire mufananidzo mufundisi. But Mwari adonongodza akati kunyangwe mufananidzo wechinhu chiri kudenga
kana uri chiri panyika kana uri pasi pemvura usapfugamire izvozvo kana kuzvishumira. Mwari ari kutsanangura tunhu twakawanda. Inini ndakuongorora mararamiro atinoita mufundisi. Munhu wese ane kapfungwa kekuda kunamata, but mutemo uyu unenge unobva wazotibatsira kanamatiro chaiko. Saka uri kurambidza kuti vateereri tafunga zvekunamata, Mwari anenge ari kuramba pfungwa yekuti paite chinhu chaunoti ichi chikubatsire kuti unyatsonamata Mwari. Mwari anenge ane shungu yekuti tadii kuita direct munhu naMwari. Pari kubva panzi chiri mumvura chiri kudenga kunombori nei kudenga chingaitwe mufananidzo kudenga teta kutoti of course tikune maplanets but ndo kuna Mwari kana naJesu. Saka pfungwa yacho pamuri kubvunza kudai iri kutoramba even kugadzira mufananidzo waJesu ari kudenga. Saka zviri kureva here kuti tomboti ari kudenga togadzira achiri pano pasi, handiti akaiswa pamuchinjikwa, togadzira edu Jesu ari pamuchinjikwa, ndonamata takapfugama pamberi paJesu ari pachipiyaniso. Pfungwa iyoyo mufundisi ka ndosaka ndatoti nevateereri manyorerwo akaita mitemo ye akatondishamisa. Kapfungwa kari kuramba kachitsimbidzwa kunzi kunyange chiri kudenga kwaana Jesu yaive panyika, kunyange chiri mumvura usafugamire izvozvo. Mwari ari kutoramba because ari kuziva kuti iye Jesu akamboya panyama akaroverwa uya akatozoenda kudenga, ane zvaakatosiya ataura kana tichimunamata. Saka pfungwa yemabvunzo ekuti wobva wamugadzira ari pachipiyaniso pamuchinjiko wopfugama, pfungwa iyoyeyo ndoyanzi naJames muri kutyora mutemo wechi2. Saka mafanana nevatyora yese. Unoziva kuti zvimwe zviri kuuya mupfungwa mangu. Yes, mungoma taurai. Munhu ane musikana wake kana kuti mai vari kumba kaizvino vari kumba vanogona kutarira foto yako, but vakati iwe wasvika manje uchibva kuno kustudio, amai vombundira foto iwe wakamira mienzaniso yenyu mukoma kunyange vachikuda unoziva kana iwewo zvinokunetsawo. Saka Mwari ari kuti musashandise mapikicha. Ini ndiripo yaidirect. Haadi zvinhu zvakadaro izvozvo izvo. Saka zvinosiyana mukunamata kwatinoita vanhu vakatiteerera. Vamwe vanogona kuva iri mipikicha yaJesu, vamwe dzinogona kuva dziri mombe, vamwe vanogona kutodyara zvinenge zvimiti, hari, unoona zvichipfugamirwa. Ameno kwatinodaro pfungwa iyoyeyo mukadai kuteerera chidzidzo chino ichi munogona kusunungurwa mukatanga kuita kunamata kunogashirika mumaziso aMwari. Inzwai zvinotaura Jeremiah pachapter 10 verse 3 to 5. Jeremiah 10 verse ya 3 kuenda pa5. Nokuti tsika dzevanhu hadzina maturo, nokuti mumwe unotema muti mudondo, riri basa ramaoko omunhu, unoveza nedemo, unoushongedza nesirivheri nendarama, unourovera nembambo nenyundo kuti urege kusununguka. Zvakafanana nembiru dzakavezwa dzisingatauri, zvinofanira kutakura. Zvakafanana nembiru dzakavezwa dzisingatauri, zvinofanira kutakurwa. Mufanira kutozvitakura nekuti hazvigoni kufamba. Hazvifambe zvinhu. Musazvitye nokuti hazvigoni kuita zvakaipa kana zvakanaka, kunyange kuita zvakanaka hazvigoni. Iye mufananidzo. Jeremiah ari kuedza kuti odwe chiko chii ndozvikuita Jeremiah. Hanzi munhu anototora demo unotema muti wake womufenje kana mupaini, otanga kuveza chinhu chinenge munhu. Kana achiveza ochitsiga iye osikochiroera pamadzira pamufundisi nezvipikiri nenyundo. Hanzi chikonzero ari kudaro kuti chisadonhe kukaya mhepo ani mazona. Saka zviri kunzi iwewe manje tomboti wapinda ndachiroera apa uri kupinda kutoko, chirega kuchitya kubva wauna uchiona chidhori chiri kumberi woita kubvunda kudai. Hanzi hazvina kana zvazvinogona kutombokuitai, hazvikupe kana maraki ende hazvikupe kana munyama. Hazvina zvakaipa kana zvakanaka zvachirogona kuita. Ndinozoedza hapana zviripo. Saka kakunamata ikakumanjeka ndo kakanzi namako 7 muchidzidzo chapfuura. Kanamatira ake kekuti unoramba uine nharo. Iwe uramba uchiti aiwa chinondibatsira kuti ndinyatsofunga nezvaMwari. Mwari wacho ndiye ari kuti handidi kufungwa nenzira iyoyo.
uri kumumanikidza kuti gamuchirai bedzi. Saka Mwari ari kuti ndosaka zvanzi tsika idzoanidzo hadzina maturo shuwa. Ngatiregei kupfugamira izvozvo. Even pari kuuya Jesu pachatorwa vanhu achienda kudenga, mukaverenga bhuku rekupedzisira Revelation chapter 21 verse 8 inoisa pachena kuti vanoita izvo havawanikwe kudenga. Iverengei zvakazarurwa 21 pavhesi ya8. Asi kana vari vanotya navasingatendi navanyangadzi navaurayi nemhombwe navaroyi navanonamata zvifananidzo navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi, ndirwo rufu rwechipiri. Saka wadirei kuti uchienda kuchechi asi wotofanira ziva kare kuti uri kuenda kugehena? Ndozvairutaura painoremaka kuti ini ndaveza mufananidzo waJesu. Ndi Jesu wandaveza, asi ndofananidzwa nemunhu aponda munhu. Zvakafanana. Iwe ungochitoti ndofamba naJesu wangu wange muhomwe kana kuti anogara muchechi kana ndokufamba naye ari muhuro. Mwari ari kuti kuchikora kwauri kuita mutemo wanuya wakafanana naachikora yese. Pandiri kureva pamapedzisa kuverenga mufundisi ndepekuti saka chinamato chakadaro chinobatsirei vateereri. Chauri kutofanira ziva hako kuti vese vanoita zvezvidhori izvi nezviumbwa mugove wavo uri kugehena, iwowo sindimara bedzi. Handedu pamutemo mumwe wandakaona wakanyorwa futi zvakasiyana ndemutemo wesabata pana Exodus chapter 20 verengai vhesi ya8 na9. Exodus chitsauko 20 vhesi ya8. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Chimbomirai makadaro mutemo uyu vateereri. Vakawanda tinonomhanyira pakuzorora, but mamboteerero here paverenga mufundisi kuti mutemo uyu unotanga wakurudzira vanhu kushanda. Mapanzwa kamvunda zvekuti mutemo uyu ungadai uchitonyanya kuongororwa kumeka sure kuti vanoda kuti ikonomi dzisimbe, vanhu vaite ufumi, vangadai vachifarira mutemo wechina. Nekuti uri kukurudzira kuti tiwane zvekudya tirarame, munhu ngaashande. Dai chiri chirungu chaitoti you should labor. Makamboenda kulabor kunoenda madzimai kuchipatara, hamuna kumira mushe mulabor, munochemwa. Saka Mwari ari kutoti kuti tirarameka ngatishandei 6 days. Mukaona mutemo uyu pandinongoongorora wangu munoziva kuti vazhinji vasingafarire mutemo uyu havadi pfuma inouya nekushanda. Zvicherechedzewo kwamugere vateereri, vazhinji vanovenga mutemo wechina wesabata, vanoda mari inouya nemamirako inouya ipapo ipapo, vanoda kupfuma nekukasika, vanoda kukurumidza vaita mari. Vazhinji vanovenga mutemo uyu, mukavatarisa kwavagere vanoda kukasika. But Mwari atinzwai kana uri kuzopfuma, kunyanya vafana vechidiki vakawanda, ndokukurudzirai kana muri kuteerera nyaya yekungoramba takagara haibatsire vanangu. Hativei vanhu vanoshanda ndokuti tigowana raramo. Even nyaya dzese dzinotaurwa idzi dzemaikonomi enyika, chimwe chinotodzisimbisa haizi mari inouya nekukasika yemamirako, imari inoshandwa. Saka mutemo uyu ndichiufarira, unokurudzira vanhu kushanda. Saka kureva kuti munhu kana achienda kuchechi asi aine usimbe, achinzvenga kushanda, ari kutyora kupotsa kunamata ikoko, ari kutopotsa kunamata, ari kutotyora mutemo waMwari. Variko vakadaro vekuti anenge achingoita zvekunamata mandamata chete, haadi kushanda. Saka kanamatire ikako uri kutyora mutemo wechina. But paunoenderera mberi mutemo wechina manje unobva wati washanda kudaro 6 days chibva wazoziva kuti anopfumisa ndiMwari. Saka muridzi ari kubva ati wati shandei iri zuva rechinomwe chiri zorora. Anazvona ndo panobva pazoita futi vamwe dambudziko vandaita kurura. Verengai Genesis chapter 2 vhesi ya1 to 3 muone kuti nyaya yekuzorora nesabata yakatanga rini. Genesis 2 vhesi ya1 to 3. Genesis chitsauko 2 vhesi 1 kuenda pa3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo, Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari.
ndofunga muri kuona kuti sabata riri kuverengwa mubhaibheri rakatanga kuEden uko Mwari achisika. Hanzi apedza kusika iye 6 days, zuva rechinomwe akazorora, ndobva abva arikomborera. Saka nyaya iri kubuda apa, zuva resabata haisingori nyaya yekungozorora kuti hatsi kuenda kubasa. Hanzi iro pacharo rine chikomborero. Mwari akariblesa zuva iroro. Kureva kuti ndofunga zvinenge zvine kungwara kuti pakaiswa makomborero upote uchipfuura onaipa. Unenge uchiratidza kuti wakati chenjerei. Unenge wakati chenjerei. Unonosangana nawo. Unonosangana ndiMwari ari kuti honai ndasika nyika yese. Kupemberera mabasa andaita aya, zuva rechinomwe ndoriita dzvene, nderekupemberera iye Mwari akazorora. Saka ritori raMwari. Ndiye atori muridzi wezuva irori. Ndiye akariisa sabata iri. Ariswe nesu vechechi. Harisi rekuti vechechi kwakati. Ritori, saka ndati muverenge kuna Genesis. Kuchina Adam naEve chete. Chandaitira kudaro kuti zvisazonobude mwachiti ndere vekuSouth Africa, ndere vaJudha, ndere vekuIsrael, ndere munomuti nevamwe. Iyo chechi yatinoenda yeSeventh Day. Kuna vanogona kufunga ndere maSeventh Day Adventist. Zuva iri ndera Mwari. Saka ndinoda kuti timbomira, tinzwe kambo, tosikokondinya ipapo. Ngatirambei tiripo pachirongwa vateereri. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Mangwanani asina kuchenaba, ari kukasika kuswedera. Mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Zvakanaka kusewenza nerudo, tsimbe rakanaka rekudenga, tokokwa tosundwa neururudo, runotipa michero yakawanda. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zuva rekunamata. Fambei nayo vabetera. Vachangoti joina, chidzidzo chedu chanhasi chiri kuti zuva resabata nderipi. Patapedzisira kuverenga taona sabata rakatanga kuEden kuna Genesis chapter 2. Riri zuva raMwari rakaiswa chikomborero. Patinozosvika paSinai Mwari achitaura mitemo ine 10. Muchaona kuti mutemo uyu matangira unoita haungoti chengeta zuva resabata, unoti rangarira. Remember. Kuratidza kuti ndofunga pavanhu vaiudzwa izvi vanenge vaine kaidhia. Saka toda kumbodzokera kuseri kwaExodo 20 panotaurwa mitemo ine 10. Tuone kuti vaive here neidhia yekuti kune zuva raMwari rinonzi resabata. Mufundisi verengai kuna Exodus 16. Moverenga vhesi ya 4 na 5. Exodus chapter 16 verse 4 na 5. Ipapo Jehovha akati kuna Moses, tarira ndichakunisirai chingwa chinobva kudenga.
vanhu vachafanira kubuda kundozviunganidzira chiyero chinoringana zuva rimwe nerimwe. Ndivaidze ndione kana vachida kuteerera murayiro wangu kana kwete. Zvino nomusi wechitanhatu imbomirai Yeah. matsananguro ari kuita bhaibheri ka hanzi ndoda kuti ndipote nchikupai mana yamunononhonga chiyero chinokukwanirai zuva. Yes. Ndoda kuzviita for 6 days but ndoda kukutestai Kuti ndione kuti munondida here, Nekuteerera. munonditya here, munoteerera. Yeah. Saka ndoda kuti mucherechedze vateerere kuti Mwari aivatesta nekuti vaita upombwe here, aivatesta nekuti vauraya here. Muchaona kuti zviri kutaurwa nendima iyi kunyange nanhasi Mwari achiri kuita maitirei wayo ekuti kuri kwekuti Mwari auda nyatsoona kuti vanhu havari serious here, anotesta maitiro akaita pama musati maipedza. Handoda kuona kuti munonditeerera here. Chii chakaitika? Verse 5. Verse 5. Zvino nomusi wetanhatu kana vogadzira izvo zvavauya nazvo, Right. zvichaita zviyero zviviri kana vachienzanisa nechiyero chavanosiunganidza zuva rimwe nerimwe. Right. Hanzi padhei rechi6 ndoda kuti mukolekte mana iri double. Reason Mwari yaidairo aiziva kuti pazuva rechinomwe hakuna mana yaidonha kubva kudenga. Verse 27. Handitika. Saka vanhu vaIsraeri vakatoudzwa kunzi wedwe pamune muchinhonga 6 days dziya, zuva rechi6 nhongai times 2 nekuti zuva rechi7 hakuna mana inenge iriko. Zvikanzi Moses, miraone ndoda kukutestira vanhu ava kuti vanoteerera here. Unoziva zvinobuda muchapta iyoyi Betera. Kubva payakatanga kunaya mana, Right. vakanzi ingonhonga yakawanda zvinoenderana nevanhu vari kumba. Right. Saka vamwe vakaita nenhafu vakanonhonga yakawanda. Right. Zvikanzi kana makugadzira mana idya inobva yapera musi 1. Right. But vamwe nekusangoda kuteerera vakasiya munya. But kana muchiverenga mazvainzi mangwana acho makuseri yebva yafuma yazara uyi. Munoziva kuti vaiti kudipa. Vaita fanika zvatakuita mazuva zvoti you never know. You never know, pamwe mangwana unoona kapfunga kekusavimba naMwari kekuti saka anenge achifunga kuti mangwana you never know haidi Pamwe haina. saka muchaona even nyika yatinorarama vanhu vanotaura sei you never know, you never know. Ona zviri kuitwa zvacho unotoona kuti haana kutenda. Saka zvikana Mwari ndoda kuona kuti vanoteerera. Chiendai pavhesi 27 yaExodus 16 nevhesi 28. Zvino nezuva rechinomwe vamwe vakabuda kundozviunganidza asi havana kuwana chinhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, munoramba kuchengeta mirayiro yangu nemirau yangu kusvikira riniko? Chimirai maka muri kuona kuti vamwe nezuva rechi7 vateerera hanzi vakaenda vachiti you never know. Handobva wanoona hakuna chinhu. Mwari akutaura manje haati munoramba kuchengeta murayiro wangu 1. Inoti commandments. But vai vatyora 1. Kutsigira pfungwa yavateereri yatatanga naye kuna James 2 vhesi ya 10 to 12 inoti anotyora mutemo umwe chete afanana naatyora yese. Saka Mwari akabva ati ndoda kuvatesta pamutemo weSabata. Hanzi ndobva vabva vaenda vachiti tinonowana mana ivo vanzi zororai. But unoziva kuti chiibetera. Yes mukoma. Vanhu pakutyora mutemo waMwari ukanyatsocherechedza chero nemivateereri pamwe pacho pane hapana kana chikonzero chekuti ndamanikidzwa nemacircumstances kuti ndityore. Nekuti musi wechi6 wavakanonhonga double portion vakanzi vakashamiswa vakati yaita double portion. Zvikanzi naMozisi ndiMwari adaro, chigochai mobika mudye nhasi mangwana hakuna mana kubani. Zvasara chengetai mugodya mangwana. Ende vhesi rinototi iro vakachengeta hazvina kuita honye. Saka vanhu vakatomuka vachisiya zvisina honye. Amene kuti vaida kunonhonga zvekuitisei. Ipfungwa ingori muvanhu mukoma yekutoti mumwe munhu paanototeerera nyaya kune mwana obva ati muri kudaro imi muine mabasa akanaka vana ndovapei. But ukatemira munhu wacho ari kuti vana ndovapei ukatarisa life yainaka unongoona kuti zvecho atosiya zvimwe zvisina honye kumba. Ameno ipfungwa iri ngorimwe yekuda kuva rebellious. Mwari akabva ati nhai wedwe munosvika rii musinganditeerere. Saka Mwari aitozviziva kuti kana iri nyaya yedumbu vateereri
uri kufunga kuti you never know we are guaranteed kuti Mwari anotichengeta. Ndiye Mwari wedu, haangatisiyi ari akatisika. Ngatiteererei Mwari. Pandinoda tichienda mufundisi, vanhu vanogona kuti mururamba ndikoti zuva rechinomwe nderipi. Saka ndima dzakawanda mubhaibheri dzinobatsira nyaya iyi, but pfungwa inogona kugashirika kuvateereri vakawanda nekufambawo kwaita nyaya yekunamata munyika yedu. Tikaenda pakufa kwaJesu nekuvigwa kwake nekumuka kwake, panotiisira pachena kuti zuva rechinomwe resabata nderipi. Saka handei tinoona Jesu achinofa, achivigwa, achimuka. Saka toda kutanga nebhuku rekutanga kutestamende itsva pana Mateo 28 vhesi ya1. Mateo 28 vhesi 1. Nokupera kwesabata koedza nomusi wekutanga wevhiki, Maria Magadharini nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Hanzi dhei rekutanga kwewiki ndo pakaenda Mary nemumwe Meru vachinoona guva rairavigwa Jesu. Vaiti toda kunomuzodza, ndo zvavaifambira. Saka dhei iroro ndo dhei rakamuka Jesu. Rabva ranzi naMateo waive musi wekutanga wevhiki. Kupera kwesabata. Sabata yadi yapera. Uyu wanga wa musi wekutanga wevhiki. Saka batai chinhu icho vateereri. Maria na Mary Magadhalini vakaenda kuguva kwaJesu. Sabata yapera wa musi wekutanga wevhiki. Mungatadze kupabata apa kuti vakaenda sabata yapera wa musi wekutanga wevhiki. Toda kunzwa kuna Marko 16 verenga itinzwe. Marko 16 vhesi 1 na 2. Vhesi 1 na 2. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadharina na Maria mai vaJakobho naSarome, vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kuzomuzodza. Vhesi 2. Mangwanani nomusi wekutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda. Marko yabva yatsimbidzira zvikanzi sabata yekenge yapfuura. Kwakutoedza nemusi wekutanga wevhiki, ana Maria vakaenda kubwiro. Saka Marko naMateo vari kuwirirana kuti sabata yaive yapfuura pakazouya musi wekutanga wevhiki. Vari kuti sabata yange yatodii? Yanga yatopfuura. Ndo pavaenda kuguva paya. Ko Luka anoti kudii? Luke 23 vhesi 54 na 56. Luka 23 pa vhesi ya 54 tichienda kuna 56. Waiva musi wekugadzirira sabata rodo kutanga. Navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garireya vakavatevera vakaona bwiro nomuisirwo womutumbi wake. Vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi wesabata vachiteerera murayiro. Luka ari kubva adzokera kumashure Jesu paafa. Zvikanzi musi wafa Jesu yaive preparation day. Ndo yanzi kugadzirira mufundisi. Sabata rodo kudii? Rodo kutanga. Sabata rairauda kutanga. Hanzi saka madzimai aisifamba naJesu vaya vakabva vaona mavigirwo akaitwa Jesu. Nengari yekuti sabata yaive yauda kutanga, hanzi vakabva vadzokera kumba. Ndobva vati nyaya yekuzodza iyi tozoiita sabata rapfuura. Hanzi chikonzero chavakadzokerera kumba ndechekuti vaiteerera murayiro. Iyi mitemo yaMwari negumo kuti chengeta zuva rei. Saka zviri kubuda apa mufundisi kana muri kufamba nemivateereri. Musi wakafa Jesu uri kunzi musi wekugadzirira. Sabata inenge yauda kutanga. Musi wamuka Jesu zviri kunzi sabata inenge yapfuura. Asi musi iwoyo izuva rekutanga revhiki. Panogona kunoti netsei pari kunzi Friday. Paakafa zuva raakunovira, ndo pari kunzi sabata rakanga raakuda kutanga. Maybe kuti panyatsokujeka tikadzokera kwekutanga Mwari achisika, kunonzi kwaive nerima, Mwari akati chiedza ngachiveko, ndizvo zuva rekutanga. Saka Mwari akaronga kuti zuva ritange nechikamu cherima cheusiku. Kotevera kuedza kwekunze kouya chikamu chemasikati. Saka zuva tichiri
day day rinonzi day, right tiri mubhaibheri. ehe Rine zvikamu zviviri, right rima nemasikati, Okay. usiku nemasikati, asi chinotanga usiku nekuti ndo hwaivepo pekutanga. alright Saka pari kunzi zuva raakunovira sabata roda rada kutanga. kusvika, kureva kuti idhei rimwe ranga raakupfuura nekuvira kwezuva, Alright. pachitanga rimwe rinotanga panonyura zuva. nekumwe kutaura muri kuti mubhaibheri day kuna mwari 24 hours dziya Yes. dzinotanga at sunset. Aha. patinotanga nerima reusiku Ehe. day ratotanga Ratotanga rosokopera pane imwe pane sunset. imwe sunset. Saka zvasiyana nemaitiro ataakungoita Ehe, chetati ehe. koze tinotanga midnight. Ehe. Alright. Yeah. Saka pfungwai maita basa mukoma Thank you. maita kuti patambanuke Right. mukoma vandibatsira munomu kuti pari kunzi sabata rai rauda kutanga iko kwaive kuri kuzuva rovira refriday. Pari kubuda pfungwa yekuti pavaira kutonovira zuva riya Jesu afa another new day was starting, Right. which was the Sabbath. But bhaibheri rabva rati futi pa-first day of the week sabata iya yanzi yange yatopfuura. Right. Saka apa mukoma ndopandinoda kuti vateereri ndofunga inini zvimwe zvindoona kunge zvakachipa pandoda toti zvirerukewo kwamuri vari kuteerera. Right. Wiki redu mukoma rine 7 days. Right. 7 hakuna wiki rine 9 kana 10. Saka kana riri kunzi sabata riri kugotsi kwezuva rekutanga Right. mapabata iro wiki rine 7 days toti 1 2 3 4 5 6 7 zvakwana kaizvi. Pobva panzi sabata riri kugotsi kwefirst day iro first day kare akakadika. Ehe. Saka riri kugotsi kwacho rinenge riri iri kaini. Ehe. Exactly. Saka kura kuti sabata riri kuramba riri rechinomwe Yes. rechi7. Rechi 7. Saka pangangoda kunetsa mukoma ndepekuti saka zuva rekutanga revhiki nderipi. Right. Saka zuva rekutanga revhiki unoziva kuti iye zvinezvi zvimwe zvakajairika makristu mazhinji vanotenderana kuti Jesu akamuka on a Sunday. Alright. Ehe. Haisi nyaingotenda ndochokwadi. Vanobvumirana. Kune vamwe vanorambawo zvavo. Aiwa zvirimo. Asi vazhinji. Mabhaibheri anobva atoti rose early Sunday morning. Alright. Saka kana bhaibheri rati pakamuka ndo first day, ivo vanhu vachibvumirana kuti waiva musi weSunday. Alright. Kureva kuti Sunday ndo ndo first day. Monday yoita second. Ehe. Tuesday, Third, Wednesday, fourth, Thursday, fifth, Friday, sixth, Saturday. seventh. Saka nekumwe kutaura zvatinotaura tiri muno mustudio musafunga kuti tiri kukakavadzana. Ishungu dzekuti zvikujekerei vateereri kuti zuva nhasi ratinoti Saturday ndo mubhaibheri the 7th day ndo sabata yaMwari. Ndaona Unoziva chimwe chiro chinondiitira fani vana ndichicherechedza nyaya idzi betera. Isusu patakapinda kuchikoro yainzi sub A yezvaiva kuti grade 1. Muri ikokoka munotodzidziswa paito imwe chapter yainzi days of the week. Alright. Nhasi vanoita kunonzi kukindergarten kuma grade 1 kwewo. Kune panotonzi days of the week. Alright. Mubhuku rechirungu. Ticha anenge achidzidzisa wana anoti first day obva ati Sunday. Kamwana kakasumuka kakati Monday kamva kanzi kanenge kati Sunday unobva zvanzi clap hands for melody. Alright. Anenge atogona. Anenge agona. Ndo itori first Ndo day. first day. Saka ticha uyu kauyu kana pari pakati pevhiki achiticha wana, Right. anovadzidzisa kuti Sunday is the first day. Alright. But ticha umwe chete kana akuuya kunyaya dzekunamata anobva akonfusika. Ndo zvinondishamisa. Anokonfusika oti Sunday H7. Amene pamwe ndofunga ndosaka vhiki redu richipera nemazuva 2. Alright. Iwo mwedzi wakareba uchipera ne1 day. Vhiki ronzi weekend yoita 2. Alright. Kuedza kuakomodeta kaconfusion aka. Alright. Kanouya pakunopera kuti weekend because inofanira kungoenda unewanika kana mwedzi uchipera ne1 day iwo uine mazuva 30 vhiki rine 7 ronzi weekend yoita 2 kuakomodeta kanenge kaconfusion. ndapamataura kuti ticha ari kupasisa vana kana kwakunyaya yekunamata anobva aita unga zungaira avhiringika kuita unge nyaya yacho yakaoma sterei. Saka inzwai vateereri toda kuti tinzwe kambo manje manje pamuri kuteerera muri ikoko chiregai kunyepera unge nyaya yakaomai.
haikona kubva maitongeti zvakunetsa saka ko ndikaita hangu pangu. Aiwa, Mwari ada kuti paitwe padhei rechi7 tisaitire Mwari belated. Ipapapo ngandingotsanangura mukoma ndaona ndoda tidye kambo. Nyika dzine maholiday independence nemamwe akadaro. Vakataura kuti kune holiday yenyika yakati tomboti iriko musi weFriday kana chitatu kana Monday. Iwewe tomboti uri mukuru webhanga kwakuine makiu evanhu vasina kutora mari dzavo. Dhei reholiday robva rakwana wobva wavhura bhanga rako ndo paunoona kuti vana mukoma vanorova. Ipapo ndo paunoona kuti hazvidzokororwe. Even ukachiti but ndakaona vanhu vakawanda vanokwanisa kutora mari nezvine chikonzero. Holiday yenyika hauiite belated. Kuti zvandandawandirwa nemabasa ngandichiipushira kumberi. Ndo zviri nezuva raMwari. Harisi rekuti unogona kuti ako ndikaisa hangu pachitatu. Vamwe vanobva kuti aiwa isitiri vechishanu musadaro vatendi. Ngatimbonzwa kambo. Years of time have come and gone since I first heard it all. How Jesus would come again someday. If back then it seems so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Wars and strife on every hand, and violence fills the land. Still some people doubt you'll come again. But the word of God is true. You redeem His chosen few. Don't lose hope, soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Tinokuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Vabetera atibva tapinda munyaya yedu. Panyaya yatiri kuti zuva reSabata nderipi? Ngatimboona iye Jesu aiita sei paaive pano panyika. Luke chapter 4 verse ya 16. Luka chapter 4 pavhesi ya16. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi weSabata sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. NdiJesu uyu ari kutaurwa kuti ndofunga vatendi vanonamata tinoziva kuti tinokurudzirwa kutora muenzaniso paari. Ari kutonzi musi waverengoyo akatenda kuNazarethi ndokwaiva akurira ukomana hwake. Musi iwoyo ndobva atonopinda muchechi musinagoge. Bhaibheri pandiri kuda riri kubva rati sezvaaisiita. Muchirungu inenge ichiti as his custom was, kana kuti as his habit was. Kutoreva kuti ndimai yangotaurwa naRuki iri kubva yatipa muono wekuti mamwe mawiki eshe Jesu aiita sei.
saka iri kunzi yaive tsika yake haisi yekuenda panazareti ba yaive tsika yake ndeyekuenda musinagoge nezuva resabata. Wherever kwaari zuva resabata rikasvika aitoziva kuti izuva rekuenda kuchechi. Hatisipo hedu nhasi kukurudzira vanhu kuti zuva iri bvai maenda kuchechi. Pamwe zvidzidzo zvakadaro zvichaya panhasi taida kumboburitsa kuti zuva resabata nderipi. Saka ndo rinoendwa kuchechi mukoma. Ndo yaive tsika yani yaJesu. Ndaona muda kutaura. Kana mukaverenga kuna Leviticus 23 maybe iregera tiiverenge Leviticus 23 verse ya 3 verse ya 3 kuna Levitical 23 verse ya 3 verse ya 3 inoti ine zvainotaura pamusoro pezuva resabata irori. Regai tiverenge pana Levitical 23 verse ya 3 mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo. Iungano tsvene musabata basa ripi neripi. Isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. Saka ndo panounganwa vanhu vachiita zvekunamata. Ungano tsvene kurava kuti ungano dzakasiyana siyana asi kune ungano inonzi tsvene kurava kuti kuungana zvakanangana naMwari. Mukadaro manje mabva maita unge matyisidzira because kuna vamwe vanotoziva kuti zuva resabata nderechi7 haatoite mabasa but anenge akarara mumba. Hakusi kuchengeta sabata iko. Haugone kuungana wega. Uri wega ungaungane uri wega. Aiwa maita zvakanaka. Iungano tsvene unonoungana nevamwe. Iyo ndima yataverenga kuna Luka 4. Dai yazoverengwa pavhesi 17 inobva yati vakamupa bhuku yemuprofita Isaya kuti arare. Kureva kuti zvinenge zvine muono wekuti panounganwa vanhu ungano tsvenei vanhu vachinamata ngapaverengwe shoko. That's right. Kune vanoungana day rinenge riri correct kuungana vachiungana but havadi zvebhaibheri. Panoda kuverengwa shoko. Ndo yaive tsika yaJesu. Ngatimboona kuti kuana Pauro vanozviita sei vadzidzi vake pavakazosara vachiparidza. Hativhurei kuna Acts 13 verse 14. Mabasa 13 verse ya 14 mozoverenga neverse 42. Mabasa 13 verse 14 neverse 42. Asi ivo vakabva Pega, right, vakasvika Antiokia paPisidia. Vakapinda musinagoge nezuva resabata ndokugara pasi. Pavaifamba nevhangeri varumao vanzi vakasimuka paguta rePega ndobva vaenda uyo nekuPisidia kusvika vasvika paguta reAntioka. Hanzi pavakasvika paguta iroro zuva resabata rakabva rasvika ndobva vanopinda musinagoge kwakugara pasi. Verse 42. Ndoda kuti muzoenda pa42. Alright, toda kuti tibate nguva. Mukachiverenga kubva pa14 kusvika pa42. Hanzi vagara pasi zvaitoitwa muchechi zvakaitwa. Alright. Muchechi munotombogarwawo pasi mukoma. Sorry, handiti hacho chidzidzo. Unotombogarwawo pasi. Kwete chechi yekuti inongopera makamira hayo. Vakapinda handobva vagara pasi handiti. Hanzi vakutobuda. Ndopandauda kuti muchiverenga pavhesi 42 imbomira ipapo. Hanzi vapedza chechi. Vanhu vakazvinonhasi tatine mavhista. Svenzorume makadi kwakutoona kuti aiwa vatenda. Svensaka muri kumhanya here. Hazviite here kuti next week varume vaiva vaine kashoko kavambota zvikanzi hazviite here next week mudzoke futi tipinde tese chechi. Ndopandauda kuti muchiverenga next week yacho pavhesi 42. Zvino vakati vachibuda musinagoge vakakumbira zvikuru kuti vaparidzirwe zvemashoko iwayo nesabata rinotevera. Right. Dzikai imbodzikai ungoti mbijana. Zvino vesinagoge vakati vapararira. Verse 44. Verse 44. Nesabata rakatevera guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Acts 13 verse 44 yatawedzerai. Vakumbirwa kunzi madii kudzoka kuchurch the next Sabbath. Hanzi vakabva vabvuma. Hanzi the whole city ikaungana. Unoziva kuti sei ndoda kuti vateereri vabata. Vanhu veguta reAntioch vaigona kungokumbira kuti nhai varume mangwana muri kuitei uyai kafuti tipinde chechi. But havana kudaro. Vakaziva kuti mangwana yato zuva re6 aya ekushanda. Regai vanhu vaende kumabasa avo. Toonana futi padhei rekudii wiki rinotevera. Havana kuti mangwana uyai futi. Saka muri kuona guta rese rakadzoka the next Sabbath. Nekuti vaitoziva kuti ndo panoitwa ungano tsvene.
ndoda kuti muverenge futi muone tsika yaPauro kuti aita sei. Kuna Mabasa 17, verenga ikoko vhesi ya2. Mabasa 17 verse 2. Yes. Zvino Pauro sezvaaisiita akapinda kwavari akataurirana navo zvapamagwaro masabata 3. Pauro ndikuda pfungwa ivateereri iri kunzi sezvaaisiita iri kuburitsa kuti ndo yaive habiti yake, ndo kaive kamuitiro kake kuti sabata ikakwana anoenda kusinagogi. Dai ari nhasi tsika yaPauro panokwana sabata pese aibva aenda kuchechi. Ndo yaive tsika yake. Saka muchiona kuti kana yaive tsika yaJesu yoita tsika yevadzidzi, ndo zviri kubuda mubhaibheri. Ndoda kuti tichienda kuna Isaya tibva tangokasika hedu kuona kuti nyaya iyi yakanyatsomira sei yesabata iyi. Isaiah 66 verse 22 na 23. Isaiah 66 verse 22 na 23. Verengai pastor. Nokuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita sezvazvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Verengai. Zvino panguva iyoyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu pakugara kwomwedzi mumwe nomumwe napasabata imwe neimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Iyi yakutotaura second coming yaitika kai. Yeah. Hanzi Jesu paachauya vatsvene vachitorwa vachienda kudenga, Mwari azoita nyika itsva nedenga itsva. Right. Hanzi every Sabbath tatooneka upenyu huripo ezvino. Yeah. Saka tiri kuti the second coming. Yeah. Saka hazvina kunaka vateereri kuti bhaibheri richiisa pachena kuti kunyika idzva nedenga idzva kunenge kuchichengetwa sabata. Isusu tiri muno mustudio namukoma Givhirwodzi torega kukuyambira inyaya iyi kuti muruda kuenda kudenga ripo vateereri. Iro denga ririko riri mubhaibheri riri kutaurwa nzi nyaya yemutemo uyu icharamba iriko. Saka muri kuona tiri kuya nezvidzidzo izvi kuti kana kudenga chaiko kuchapetwa nyaya, sabata riri kunzi rinenge richichengetwa. Saka hazvizi here zviri nani kuti itotangawo kuva tsika yako, custom kana kuti habiti yako uchiri kunoku kuchengeta sabata raMwari. Ndaona muda kutaura. Onoza pane chiri kundijekera pahurukuro yanhasi. Yes. Kuti sabata ravambira muEden. Ndizvozvo. Kuna Adamu naEvha vachiri 2. Ndo Mwari paanobva azorora. Azorora obva atsaura pamazuva 7. Right. Raanoti iri kairi. It's a special day every week. Imomo obva aisa mablessings. Right. Oti ndarikomborera iri. 1 ndo raakablessa. Kurava kuti ari 7 ka. Totora pondono magirazi edu aya. Dai anga ari 7 akaita round. Seko rewiki. Isu tisipo. Munhu aseta magirazi aya ongosikotora 1 raanoisa shuga yewaiti. Right. Zvekuti hapana chinooneka. Hapana chinooneka. Okodzonga yenyungudika zvakanaka. All right. Obva ati iye. Pamagirazi 7 ari mumo. Pane 1 randaisa shuga. All right. Anonwa iroro anotapirira. All right. Atiri vazvona. Unoza kukoma mamienzaniso yechikontinya yenyu. Ochibva haangosiya zvakadaro. Obva ati mukaenda pakona yakagara betera ndo muchitenderera nekumavirira ndo 1. Rinozouya mapotererano kwakagara varwedzuko iroro ndo rechi7 ndo randaisa shuga. Munhu wongosikotangira chero paatangira wosikotangira pakona iyi anoverenga 7 asi rinoita rechi7 racho rinotapira anopfuura rarungwa. Saka pane zuva rakarungwa rakaiswa zvikomborero naMwari muEden. Nhoroondo yacho tanyatsoiona parakambovhiringwa ndepakagara vaIsraeri muIjipiti vari varanda. Maslaves anga asina right yekuchengeta sabata. Asi vabuda Mwari akati vanhu ava kavarega ndivadzidzise kuti sabata nderiri. Vachingobuda ndobva arega mbuva dzichipera, ndobva atanga kunaisa mana. For 40 years mana ichinaya yaiva nongedzera kuti zuva rakarungwa nderiri. Vonopinda muKenani vakapinda richingochengetwa. Ndizvozvo Jesu ozosvika
yobva yaita yasvika tsika yake ndizvozvo yekungoenda pane iroro rakarungwa naMwari pekutanga. Vadzidzi vosara vari kungoenda pana iroro rakarungwa. Paul pana iroro ende bhaibheri robva rati chero nemupasi idzva ndo zvazvinenge zvingori. Saka zvazvinoita mukoma muri kuona kuti zvakajeka kudai, but ndoda kukumbira vateereri chiregaiwo kuita pfungwa dzakaipa dzekuti unobva kuti vataura izvozvo nekuti vanoenda kuSeventh Day Adventist. Aiwa, haisi pfungwa yacho. But imimiwo zveshuwa zvingaite here kuti Mwari ari kuti rechi7 iwo womufosa woda kuti rechi5 kana kuti rechipiri kana kuti rechina. Mwari ari kuti makomborero ndaaisa pane rechinomwe. Ndofunga zvinhu izvi zvakajeka mukoma. Pfungwa imwe yandakaona inenge iripo mukoma ndoda kuti muoneke vateereri. Zvinoita sekunge vanhu nengari yekuti vanenge vashaya kuti vovhika sei nyaya iri pachena iyi. Vanopesera kuti saka mutemo wacho wese hakuna. Because apa pane pachinetsa kuti because munhu kuti umire uchingoti aiwa wani uyo handiude panokusiya futi uri guilty. Haugoni kuti pateno ungoti asi uyo unondibhowa iwe uri muKristu. Saka zvinetenge kungwara kakupedzera ungoti yese hatisisiri pasi payo. But munhu anenge achiti yese ukamuti totorere mukadzi wako aitwe naye upombo hadi tokubirere hatidi. Saka uchiona kuti paari kuti yese hatide hatisi pasi payo kuhwanda kudai uyu ndo unoita unge usinganyanyodiwa. Saka ndoda kukumbira vateereri nemanzwira amaita iyi nyaya iyi haisi yemachechi, yakatanga kuEden, inenge iriko mudenga idzva. Zuva resabata raMwari ndo rechinomwe. Kuri kwekuti uri kukonfyuzika kuti chinomwe nderipi, ndo ratinoti Saturday nhasi, rinenge ratanga pakuvira kweFriday ronopera pakuvira kweSaturday. Ndo sabata yaMwari yaichengetwa naJesu, yaichengetwa naPauro. Ndokukumbira muteereri ngachivo chishuwo chako chekuchengeta mitemo yaMwari. Taurai nevateereri muvaone. Toda kutenda vateereri. Muruku redu yakapfuura takaisirwa pachena kuna John 1:12 kuti vanenge vazvipira Mwari anovapa simba rekuti vachengete mitemo yake. Zvinoita kunge zvakaoma kana uri nechekure, asi mufunge hazvina kumbooma. Mwari vanokubatsira. Chinodiwa kuda pamwoyo pako Mwari ndibatsirewo ndimbozvitraya. Zvimwe zvinhu zvakaoma zvakatrayiwa vanhu vakabudirira, zviri zvepano pasi zvisingagare nekusingaperi, vanhu vakabudirira. Mwari haangazotadza kutipa simba. Mwari ngaatibetsere mukati mekurarama kwedu. Zvinogona kuita mibvunzo pamusoro pehurukuro idzi. Endai kuhama dziri pedyo nemi vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, muvati ndine mubvunzo uyu, vanokubatsirai. Kana zvichivaremera vanoziva kuti vokudirecta yekuenda kupi. Kana kuti munogona kufona kana kutumira maSMS kana maWhatsApp message pafoni dzinoteera 077774 rikaenditange 0774 073 283 kana kuti 0774 002 591 kana kuti 0772 415 886. Muve nenguva yakanaka tisangane muchikamu chinotevera. Tinotenda vateereri, Mwari akuitirei zvakanaka. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino rombo ndirwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo ndotsamira kune mwe